tinokugamuchira mhuri yeZimbabwe muchirongwa chino chine chinangwa achekuona tichiguta senyika chirongwa dare revarimi kunzwa kwamaita azvanzi natuku tora kapadza urime anokugamuchirai ndeRichmond Siya Kurima muchirongwa tiri kuenderera mberi nechirongwa chedu chatakatanga sondo rakapera apo takanga tichitaura nyaya ine chekuita nekurima gorosi muchirongwa ndinaye Ivan Craig kwazavateereri makadi waRichmond Siya Kurima wakurima makadi waterere ndinotenda sondo rakapera mhuri yeZimbabwe kana muri kurangarira takanga takohwa gorosi redu uye takanga tanyatsoona kuti iko tabva naro mumunda azvakanaka muchirongwa chanhasi tikuda kumbotarisa nyaya ine chekuita nekukosha kwechikafu pamwe chete nekuchichengetedza kuti iko tisarasikirwe nechikafu chakawanda chikafu chakawanda ndirotonzwa kuti chinorasika kubva mumunda chaimo kusvikira chave kumatura nhasi tinoda kumbotaura nyaya ine chekuita nekurasikirwa nechikafu zvikuru sei kana tichinge tachikohwa ichokwadi tinoona isusu kuti idambudziko pasi rose nenyaya yekurasikirwa nechikafu vanotsvagurudza nyaya vakaona ivo kuti sepasi rose tiri kurasikirwa nemadhora anokwana kuita 3 billion aichikafu chiri kungoraswa nevanhu vanofunga kuti aiwa taguta igiratirase kana kuti tine zvakawanda igiratirase kana zvatoora chimwe unogona kutorasikirwa nechikafu nekuti uri kuchida kuchichengetedzesa usingazivi kuti kuchichengeta kwauri kuita mangwana chichaexpire waakupedzisira wakuchirasa chero chemupa chinotosvika pakuexpire zvinozopfukutwa wanhu uchirasa saka idambudziko guru samuZimbabwe zvekuti tikanatsozviongorora tikada kuzvigadzirisa tinoona kuti aiwa chikafu chatafunga kuti hachikwani chinogona kuchengeteka chichitotitorera mimwe mazuva kana masvondo kana mwedzi tichitodya tichikwana nemhuri kuitira kuti tisazombofe nenzara pamusha tiri kuda kuti tinyatsove neruzivo rwekuti chikafu chisarasike chinombonzi kurasikirwa nechikafu chacho chinyi right. Ichokwadi tinoona isusu kuti kana tichiti kurasikirwa nechikafu pane nzira mbiri ngatimboti isusu pane kurasika kwatoti isusu kwelosi kwekuti ndaruza kwekuruza nekurasika kwekuodza zvinhu kwekutorasa uchitoisa mubhini so mabato mairi iyayaya yatoti food loss and food waste zvinhu zviviri zvakatosiyana kana tichitarisa isusu yatoti food loss ndo chekutangisisa food loss inobvira pakuronga kuti semurimi chauri kuronga chii kuti usazoite usazoruze kana kuti kurasikirwa nechikafu yatoti loss iyaya chekutanga unofanira kushanda nemadhumeni ako wonatsonzwisisa dunhu rauri kubva kuti uri kubva kudunhu ripi dunhu rinonaya mvura yakawanda sei uyezve mwaka wako wakareba sei kunopisa sei yatoti altitude iyaya kuti uri pamameters mangani kubva pagungwa atoti inonzi altitude meters above sea level taziva izvozvo tichishanda nemadhumeni edu wachatiudzaiwo kuti dunhu ratiri rakamira rakadai rakadai saka mbesa dzinoita kuno ndedzidzi nedzidzi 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 apa taakuchida kuedza nao kuti tiiti isusu mbeu nedunhu ratiri zviite hochekoche zvipindirane kuitira kuti mbeu yataisa mudunhu iri imbeu inofanira kunge ichitipa gohwo rayo rinokwana rinoenderana nedunhu rairi iyezve ichitipawo gohwo rakawanda mairi nokuti panochikwa mbeu mbeu kana tichiti kuuchikwa tiri kutaura isusu mbeu yauchikwa nana mazvikokota yemukambaniya pane mbeu imwe yatouchikawo yatoti maopv wana hikira king wana nyimo nana nzungu wamwewo tinoona isusu kuti imbeu yatiri kutochikawo tiri pamusha saka mbeu yatiri kuuchika iyi murimi anotoziva kuti iyi mbeu ndikaidyara kana kwakanaka ndikairiritira inondipa iyo ngoro nhatu kana kuti ina zvichireva izvo kuti kana taakuchiti isusu dunhu ratiri iyi mbeu inotipa ngoro kana kuti nhanhatu tinofanira kuirima ichichiziva kuti ichatipa mbeu ngoro nhanhatu saka nekudaro taakutoziva isusu kuti kana ndaakurima ndakananga nembeu nengoro nhanhatu handifaniri kudzikisa gohwo rangu kubva ipapo kana raakutodzika kuenda kungoro nhatu kana kuti ina yato food loss
Saka nekudaro tiri kuti kune varimi taziva donho redu tochitora mbeu inoendera nedonho redu kuitira kuti zvakawanda mumbeu zvegoho nekuita nehuna kuzvese zvibude. Takwanisa kuwana 100% yezvinhu izvozvo, aiwa tatozvidzivirira pakurasikirwa nechikafu. Ongoka mhuri yeZimbabwe mavara maviri iwaya pamutauro wepedu anenge anoda kufanana kusvika pari zvino. Murimisi wedu ataura nyaya yekuti food loss, kurasikirwa nechikafu zvakare. Kozoti iko food waste pamutauro wepedu, kurasikirwa nechikafu zvakare. Onze igore renzara inere haikona kuita chikafu chekupota muchirasaras, haikona kuita chikafu cheku waste. Kanonzi baba vakambodza chikafu pano. Ungo ka amuri ya Zimbabwe muri kungozvinzwira. Ngati chitarisei yatinoti iko kuwesta. Ilosita yekutanga ndinofunga kuti iko maitsanangura azvinonzwisisika. Tochiuya pa food waste. Kuwesta asi tofanira kuzodzoka kwairi futi timboti patsanure futi. Zvinotsinana. Zvinotsinana. Saka kana taku food waste now. Iyi handiti tiri kuti loss. Ilosi yatatotadza kuronga. Pakuronga kwedu tatotadza. Saka kana taku waste. Tirikutadza futi kuronga nokuti kana tiri pamba tinoona isusu kuti kana takunzi tirikuwesta chikafu tirikubika zvinhu zvatisingadyi kana zvasingafariri munangoti nhasi ndoda kumboedza kuti ichi chinonaka here wodya wonzwa hachisi kukunakira wakutosiya kurasa kauko wepaimbwa imbwa dzidyi kuwesta saka iwe make sure kuti kana uruda kuexperimenta netushoma-shoma tukauti iwe kana usiwana kuti hatikunakiri unogona saka teaspoon wosiya asi chipowo mumwe munhu anozvifarira nokuti iwe kana usingazvifariri pane anozvida wapa mumwewo haona kuwesta unogona kupa mahara unogona kupa nekutengesa vana mai ndopo vanoti mazadza poto ese manga muchiziva kuti hamusi kuda chikafu ndochishandora muchadya manheru iroro ende munotoridya mangwana ende munotoridya wave munyi asi vana unozoona kuti vana vanozoitawo nharo zoti no handidyi munya wakurasira hukuwe kuwesta ikoko saka tiri kuti zvakare kana tichibika sadza riyariya ngationei kuti tabika sadza rekuti tinonatsokwana hapana anozonzi asara nenzara hapana anonzi agutisa because mubhaibheri chaimo zvinonzi munhu kugutisa ichi ichivi chitadzo saka ufanira kuguta zvobva kuti nhumbi yoti mbambamba zvoti ukanzikareza utofema sendere utofema sendere muri kuona saka tezoti isusu pane zvinhu zvekuti tazosiyawo chikafu cheche togona kupa huku asi huku dzacho ngationei kuti hatisi kupa zve zvekuti inozopedzisira wapa huku unozoona chaoma huku hadzichagoni kudya pozi dzawandirwawo nacho dzakupa nguruwe nguruona zvaakungorasirwawo ko hadzichapedzi zvawandirwawo nazvo saka izvo zvinhu zvatofanira kuongorora kuti tiri kuchengetedza here chikafu whether chakawanda kana chiri chishoma tiri kuchichengetedza here tinoona vamwe vanozoti ndinoita mahewu wongu ngatiite mahewu asi mahewu esadza rasara ngaapere hatidi mahewu kuzorasa futi aakuita sei aakuvava saka tizvinhu zvakawanda zvatofanira kutedzera tichinatsoona kuti isusu kushomeka kwemvura yatabva ine chikafu chatakohwa chishoma chii chatingakwanise kuita kuti tisawesta kana kuti tirasikirwe nechikafu patenge tichironga maudyo hwepamba hwemakuseni hwemasikati hwemanheru kana maona kuti madya munogona unonoka unwa tiyenye makuseni muzonwa ti ichisangana nechidyo chemasikati muzongodya nyikomanheru maakurara apa izvoreva kuti mabvisa chimwe chikafu hani chisina basa neutano hwenyu kana nekuti muwane simba rekuenda kubasa magadzirisa makuseni nemasikati mazvibatanidza muzotenyu manheru morara tatosevha chikafu saka nyaya yekusevha chikafu inokosha zvikuru ende hazvinei kuti ndinazvo ndinorima matura akazara matura fashafasha matura fashafasha asichengetedza pose dura fashafasha raunaro nekurasa kwaita pane ari pa next door pane ari kune imwe nzvimbo neimwe nyika asinawo chikafu chacho icho muri yeZimbabwe kunyange mutungamiri president Emmerson Mnangagwa munangagwa vakataura kuti iko hakufanirwa kuwanikwa munhu anofa nenzara kuburikidza nekushaya chekudya ndiko saka zvichikosha chirongwa chino chiri kukosha pakuti tiri kutaura nyaya yekuchengetedza chekudya apo mutungamiri vari mubishi
rekutsvanga chimwe chikafu kune dzimwe wenyika kuwedzera pane chatinacho. Saka mutauriro wamuri kuita uyu ndewekuti iko chatinacho chacho ngatichichengetedze, mutungamiri wauye uno chimwe toita kuti tiwane chikafu chakatikwanira kusvikira dzimwe nguva mwaka unake uchanaka. Chao ya umbura ya kanaka. Chiri mchirungwa dare erewari mepande penyuro ino ya Radio Zimbabwe. Rigaiti endere mberi, teka tarisana ni nyaya, iyo hii inokosha shukuru. Ko, tino gona kudzivirira sei nyaya ye kurasikirwa neche kujika kana kuti nechikafu. Ia tingati isu prevention kana kutiko management ye chikafu. Chatinacho uye kutiko tisa rasikirwe nacho. Pane nzira dzakawanda and kwa zvino tangira tinoona isusu kuti zvinizvi zvinotogona kutangira kumunda chaiko chaiko kwekuti totra ngatitorei chibage nokuti vanhu vazhinji vanorima chibage and ndo chikafu chatoita sei chatodya chekutanga munhu wese anoda chibage asi unogona ngori kudunhu zvatambotara pekutanga zveze unogona uri kudunhu risingaiti chibage Hurumende edu, ichiburikidza na president wedu, Dr. E.D. Mnangagwa. Yaka naturuza zvinhu kuti murime anotofara. Kana uri kunzi unokunorimwa mapfunde, uri kunorimwa munga kana zviyo. Uongisa kukandima kako kechibage, kawa jaira kekujika uchiri chinyoro, munyoro ndega, nema putio, nema ngaiwo, wotio andakaita chibage. Asi, zviyo munga mapfunde zvawakowa. Endane 50 kg yako ku GMB. Wapa wanokupawo 50 kg zechibage. Endane mapfunde 50 kg wanokupawo chibage. Saka tiri kuti isusu ukarima mbesa inokupa gohora kanaka. Gozi apaka kana city food loss imari futi iri kutorasika nokuti warima zvinhu zvisingaiti dunhu rako. Warima zvinoita wana gohora rako wonochinisa nechibage chasara chiya wakutengesa yamari kuya. Watoita sei? Watona tsoshandisa dunhu rako nembeu yako zvizere kuti wane chikafu chakakwana chaunoda zvakare nemari yako. Saka zvinhu zvedu zvaibva mumunda. Munoziva wasiya kurima. Kumusha wanhu kana vachinogeza hembe kunana nyagadzi kuya. Wanoenda nezidishi rakazara hembe wosvika wanogeza. Pane here pawanotakura hembe nyoro vachidzoka kumba. Dzinofanirwa kunge dzaoma. Dzaoma dziri kuti dzisisiri dzakatota. Kwa mutoko wanoti dzinenge dzaswima. Dzaswima. Dzaoma handi vanombodzinanika poenda unogeza. Ndopaipa varume vanotoziva kuti panogezerwa vaona kuti tinoda kupinda unarugeza here uko. Handi ndizvo. Wapedza kugeza. Taura hako taura hako. Kuzoti ziringo unarugeza. Odzoka ozotanga kubvunza. Saka pori kugeza pano geza mbichana mbichana mafuta anozora mbicha apa ari kutenga nguva yekuti zvinhu zviite sei zviome zvaoma hazvisina huremu shoko wedra ndikuda ndoti hazvisisina chii huremu kuratidza kuti mumvura kana kuti muhunyoro mune huremu saka isu zviri mazvedu kana zvichinzi zvaibva zviri mumunda GNB inoda 12.5% umbandu wehunyoro huri muchibage. Iwe wobva kuti aiwa changu chinogara kusvika munana June munana July chirimo chete mwando uri kuita sei uri kuenda kutiza kuri kuita mwando ndokutizwawo kwehuremu hwauri kuita saka chibage chedu kana zvirimwa zvedu kana zvichinge zvaibva zvasvika pamwando wakanaka ngatikohwei tuendesa ku GMB kana kuti tokohwa tochengetedza nokuti mwando uye tinouda kuma KGs uyezve pakuzogadzira zvirimwa zvedu tinge tichiona isu mwando uyo unenge uchidiwa saka kana chaomesesa itori food loss saka hatidi kuti tichengetedze zvirimwa zvedu zvibve zvaomesesa chekutanga chepiri tinogona kuti isusu zvichirimo mumunda imomo unozokohwa zvapfukutwa uri kumirire kuti zvipfukutwe kana kuti zvamera kana kuti zvamera inzungu dzinomera nyimo dzinomera kana mbambaira unoona dzautungira pasi haichanaka yato food loss kozapana chada kuidya
Chibage ndaimbotamba na honorable Bodagezi wachinditi hey, Chibage chafukutwa ndikatai wakana hey, honorable chafukutwa kwa mungu na netsikwanda mungu guma mono bika pori zinanza hai baba iwe watu hupu saka azifanu kufukutwa zili pai zili mumunda because tatora sikirwa ne unaku tatora sikirwa ne goho pazinu zakadaro uyeze kune mbava tine mbava dze wanu chao chayo atisi tese tunogona kurima wanu wanonoba I food loss. Of course, edu wanu gona kuita narodze kuti aiwa aba aguta. Haisi food loss atofidwa. Asi kwa uri iwe, muri zoacho ilos. Iwe walimira muri yako chete. Awa wanakuda wanozoea otora ni kuseria. Iyato ulosu kwa uri. Kwa uri. Haicha kwa adi. Tozoti zakari mukadze sangone mukadze atofuya zogo na wapinda zichichika. Kwa zoti waruko nati, mchine Chibage, asi mbe wadzirimu, kana timune katsuro kama nyaka chipinda, moto, waku pisa. Kuda wapisa mimi mbe wadzie, waku pisa kwa zinu za gosa tu wakua. Saka zinu zese zozoti tukuti susu, zinu za tofa na waku chenjerera, kutitisa ite losi yedi ya gaita sei. Yakakura pa zvinhu zvatenge takatarisira kuti tichawana. Ne unaku, bozi tukutarisa, kana president ndoda achitaura kutaura nyaya yekudya, zvinhu zvine utano, nutrition. Sakana zvavo mesesa nutrition ye yakutotiza iri kurewa nezuva ngati zvichengetedze tonatso zvikira kana chiri Chibage zvese ngazvikirwe mutsanga yeChibage kana ari mashanga emombe ngakirwe mumashanga imomo kuti kana takupa zvipfuyo zvedu zvinge zvichinge zvichiwanawo chikafu chakanaka kubva kupi kubva imomo saka zvakawanda zvatoita kuti tisarasikirwe nezvirimwa zvedu zviri mumunda chibva imabata nyaya ye kumaneja chini zvokutsvanga inzwiro mutauro wedu zvisine kumaneja kana kuti kuchengetedza yatingati iyo food loss and waste management nemutauro wechirungu right saka tiri kuti isusu zvinhu zvese izvi kuti tichiti nao takuzvichengetedza takuda kuzviti zvichiti zvimanage mune zvakanaka takowa taisa masaga takuda kunochengetedza kana kuti tagaisa hupfu tauda kuuchengetedza ini ukagaisa hupfu hwako wakawanda kudarika wamunodya pane nguva yekuti hupfu huchata makonye wambozvona hupfu unoita makonye uya Chibage chiri mudura chogona kufukutwa munogona kurasikira mvura pazvinhu zvakachengetedza mvura yopinda mune zvinhu zvakachengetedza zvakuora zvakumera ilosi yesi, itori waste ya takuteta, ne loss futi ya takuteta yoyo. Tozoti isusu, grandingoti patula uchengetezera pacho. Imba ya tofana uchengetezera, zunuzedu tisara sikirwe. Imba inofana onge yaka farukana, inofana onge chifefetera mepo, inofana onge chitonorera, inofana onge ine flow yedu ya takana tsoeta yeku dzura, kana wati ine cement. Tofana kuisa matanda, kana tatoti mapalets aya kuitira kuti tisumudzire kubva pa flow kuitira zvinhu zvedu zvatochengetedza zvisagare pa flow zvonzi sumukire mbichana kuitira pa flow pane mwando uri musiment muya pane mwando uri mataka dzura muya wekuti kana takagadzika pasi mwando uyo unobuda wopindawo mbichana mukusikirana sagairi raora rozobatira rimwe zvichingoenda kusvika zvese zvaita sei zvaora hatifani kuchengetedza zvinhu zvedu zvakaguma madziro zvakare because kana zvaguma madziro muzvidhina munogona kupinda zuva zuva riri kupinda muzvidhina riya roburitsa mvura iri muzvidhina yoenda masaga yadi yakuoresa zvakare saka tofanira kuti 60 cm kubva kumadziro tichipinda mukati tosumudzira mbichana kubva pafloor zvinhu zvedu tazvichengetedza zvakanaka muri yeZimbabwe ndiri kurangarira tichipedzisa chirongwa chesondo rakapera takanga tabata nyaya iyoyi asi nekuda kwekukosha kwayo tiri kuona kuti iko iri kudzoka zvakare muchirongwa nekuda kwekuti ipapo ndo panokosha pamasiya nyaya yemakonzo nezvimwewo zvinokwanisa kunge zvichitora kana kudya zvikafu pamwe chete zvakare nenyaya yemishonga aya atingati machemicals angaita kuti goho redu risaruke ichokwadi imba yedu iyaya handiti
tunoita mitswe. Mumitswe mweme munogona kugara tumazai yetu yetupembe netunozodya. Ngati dzure tovhara mai yayo. Kana mune maburi mudenga kana mai mukarangarira tsapi dzekare dzainatsweswa denga rekudzura chairo chairo kuitira kuti mutonhorere uyezve pasina chimwe chinhu chinopinda chero denga rikatsva haripisi zvinhu zviri mukati kuti zvibatwe nemoto yanga iti zvanzi zvakatogadzirwa zvekuti chero moto ukauya sei hachikafu hachitsvi chinenge chitori munogona kushayiwa hembe kana pekurara asi chikafu minacho ndozvinogadzikwa pamatombo pamatanda pamusoro iyoyo ndo murutano yamatotoraika ndo yekuti tasumudziraka kana taa mukati mudura memuye hatichasumudziri because takato sumudzira panze kare maona mukuona pfungwa dzevanhu vekare kuti vanga vari padhuze namwari wanatsoziva zvavanatsoita wasumudzira hapana mvura ichapinda mhepo inongotenderera panenge pakaoma zvichingodaro tozoti isusu maburi aya anovhara kuti makonzi asaita sei asapinde uyezve tenge tichiona isusu kuti kana taisa zvinhu zvedu tichesa mushonga kare wamwaisa nazvino togona kuisa mashizha emapuranga tine nzira dzedu dzechinyakare kana dzechiwanhu dzatogona kushandisa kuti tichengetedze kuti zvinhu zvataisa zvisapfukutwe zvisadyiwe dyiwe asi taane mishonga zvakare nekufamba kwenguva yatogona kuisa tine mapiritsi atogona kukanda tine mumwe mushonga ndaakuchida kuti now apa tati waste and lost and lost tinogona kuita lost munhu chai chaiye togona kuita lost imbwa kana katsi kana tati isusu mishonga iya yatatadza kuichengetedza munhu anogona kutora asingazivi makanzwa here imwe yakamboitika gogo emwana akatora mapiritsi mamwe ababa akadya akazofa zvinhu zvakadaro izvozvo ngatichengetedze tichengetedza chikafu asi ngationei kuti isu nezvipfuyo zvedu zvakachengetedzwawo zvakare kuitira kuti zvisatipe njodzi tonatsonzwisisa kuti mapiritsi anoshanda sei mushonga uyu unoshanda sei kuitira kuti tisazozvikwadze nezvipfuyo mushonga zvaunoita unogona mapiritsi aya unogona kutukaisaka akaputika kwapera mazuva matatu unogona kutopepeta kuti unogaisa wautodya ana basa asi pano umwe mushonga wekuti tikaisa unofanirwa kuita 7 days kana kuti 14 days kana tikaspraya kumunda chaiko tofanirwa kuziva kuti mushonga uyu unopera simba rini rekuti wanhu nezvipfuyo zvogona kudya asi unogona kugara 9 months uchichengetedza asi kuwanhu patotangira kudya nezvipfuyo ndepapi kuti tapedza kuzvi zvinhu zvatofanira kunzwisisa zvekuitira kuti tisarasikirwe zvakare neupenyu hwedu nevezvipfuyo zvinhu zvinokosha zvikuru ivo mishonga yacho ngationei kuti pataichengetedza tinochengetedza panokiwa pasingasiki zvinhu zvipfuyo nevanhu tozoti vasiya kurima taisa isusu mbesa dzedu mudura ngatizive kuti kana ndaisa mudura kana tiri muwarehouse muye muye masaga edu ataisa kana ari 100 taisa ari 100 toisa mabinkazi sezvatakambotaura zviya tonyora zvinyorwa zvedu kana ari mabhaketi ataisa mudura ngatizotaisa mabhaketi mangani iwo munoziva vanhu vaya akangwara zvekuti akaisa 100 buckets anokudza kuti ano pakati pegore ano ndasarirwa nemabhaketi angu 50 vanenge vachitoita metsi dzavo vachiita mastocks avo vachiita mastocks avo ndo zvinhu zvatofanira kuita iyoyo inotipa kuti tichengetedze chikafu chedu inotipa kuti tichengetedze zviwanikwa zvedu kuitira kuti zvisangorasika nokuti tikangoti ada bvajura adapinda atora adadaida tinoona kuti makuda sadza torai bhaketi mende uchigara hatina chibage chaende ipinga chanchiri muwani because munhu wese arungwe hazvina control munhu arungeita zvaanoda chinotora ada atora mhuri yezimbabwe mukaona zvoita mutserendende kudai zvinenge zvosvika akwamvura yacheka makumbo toda kupedzisa chirongwa nhasi tichitarisa nyaya yezvinyorwa zviri pamapepa anoputira mishonga kana kuti mifananidzo iri pa zvipepa zvino chengeta zvinogara mishonga kuti tione kuti mambotaura nyaya yekuti mapiritsi okandwa muchibage mazuva matatu takutonogaisa tatiri kuda kuti vateereri vedu vachenjerere njodzi mwana uya akatora masuiti muhomwe yamubhachira baba achifunga kuti masuiti asi anga ari mapiritsi emakondo pane mishonga inouya iine zvinyorwa chakanzi kana kuti chiri chimufananidzo cheyero kana cheredhi kana chepepo kana kuti mashoko akanyorwa pane zvipepa izvozvo zvakakosherei kuti murimi kana oda kudzivirira kubva kuzvipembenene makonzo kana zvipfukuto averenge mapepa iwayo
icho kwadi zvinokosha zvikuru nokuti tinoona isusu kuti zvinyorwa izvi tinenge tine matriangle aripo pachigaba chega chega kana pamishonga yega yega chegreen chinchinzi caution chimwe chonzi danger chimwe chonzi hazardous saka isusu ruwara ndorwatoda zvakanyorwa izvazvo tinozoverenga my instructions ekunzi tozvishandisa sei asi chekutanga ndechekuti chipembenene chaunacho chipembenene chipi chinoda mushonga wakasimba sei nokuti pane mwe chipembenene chekuti unogona kuchiuraya nemushonga une triangle ye green iwe wakunotenga mushonga une triangle ye purple kuda kuuraya zvakawanda zviri zvei hazvade kana chinzi inofane green shandisa ye green because ndo yatiri kuita sei yatiri kuda iyoyo because iye green ika atitiende haikuwadzi munhu unogona kuti ukaifema kana tukainwa usingazivi paya unogona kutemwa nemusoro unogona kuita mudumbu zvichiratidza kuti une simba urikutoshanda pauri saka hatidi kusvika panguva yekuti mishonga yedu ikuwadze vanhu saka tinge chiti kune varimi zvinhu zvinokosha zvikuru kuti tishande takabata nemadhumene edu toona chiri kuchichirwere mumunda toona chipembenene mumunda wotibatsira kuti ano chirwere ichi choda mushonga uyu iwe chitenga mushonga wanzi unodiwa iwoyo chipembenene ichi chinoda mushonga chitenga mushonga unoenderana chipembenene ichocho waziwa mishonga iyi tochiona isusu kuti mishonga yako waichengetera wauya nayo wachengetedza zvakanaka madhibha mishonga yechipembenene ichichi maunochengetera woita sei wokia uyezve chiudzwa kuti mushonga uyu kuti ushandiswe chichinotarisirwa hatifani kunge tichifafaidza mishonga tichibva kunobva mhepo yekuti kuna vamwe vari kugara kana vari kushandira uku tofafaidza mhepo yakutora mushonga wako vanhu vakunofema haufani kunge uchidya chikafu panguva yekusprayer haufani kunge uchisvuta fodya panguva yekusprayer haufani kunge uchisprayer usina hovhorosi nemagambutsu nemagraves nemagrass magogos ayaya neheti yacho zvinhu zvaunofanira kuita nechekufemesa chekufemesa chiya chiya haungoti chero ndangowana kuti mask yecovid ndiyo ndangopfeka pane chinotopfekwa ende maunopfeka mwemwe munenge muine kasponji karimu kavhesi kayakaya kanoti kana iri yegreen katetetewo kana wakune pepo chinge chakora kuitira kuti usazofeme uchifema chii mushonga mokuti uchashanda woita mari yakawandisa asi upenyu hwako hwopfupika zvokuti hauchanakirwi nemari iyaya mhuri yezimbabwe taakupedzisa chirongwa chino muzuva ranhasi tichitarisa kuparadzwa kunoitwa magaba emushonga pamwe chete nezvimapepa zvinouya zvine mushonga kuitira kuti tisaone magaba iwayo akumahumbwe nevana vedu wozopedzisira wadya zvinouraya tine maminetsi anenge maviri tichibuda muchirongwa ichokwadi tinoona vanhu vane nzira dzavo dzekuti ano ndinopisa ndinoisa mvura yanopisa ndozodaidai ndozoshandisa hakwete zviya zvinonzi izvo unozvicherera mugomba woisa asi chikurususa ndechekuti kana usina nzira yekuziva kuti unozviparadza sei dzorera kwawakatenga waya vanoziva kuti vanozviparadza sei zvinhu zviya chimwe ndechekuti unogona kuti uda kucherera uri kucherera mushonga pane kamushonga kai kanonzi kayo munoziva kamushonga anotengeswa mumastreet kai kemakonzo kanenge kari katukutuka kachidhura kai kaya mushonga uyu uri dangerous zvekuti kamonzi kamwe chete kwangokapa hanisida kuti ukapa munhu ukapa kana kuti chipfuyo chinofa nekamushonga kane simba saka iwe ngatiti machabva muya unocherera pasi kucherera kwaita mushonga une simba rekuti zviri muvhu muya muvhu mune upenyu hwatofanira kuchengetedza hwaakuzviuraya zvinhu zviya havichagadziri ivhu chikafu chakuita shoma kuno mvura yakaerera ikaenda nepasi yakuenda mumigodhi matono vanhu taakunwa mushonga uyo yatisingazivi mvura inogona kuerera yakuenda munzizi yaakunouraya upenyu huri mumvura saka isusu kuti tirarame patirika toda upenyu huri muvhu toda upenyu huri mumvura zvese izvozvi kuitira kuti nemiti neuswa tinge tichida kuti zvese zvinge zvichirarama zvichifara zvichinatsokura kuitira kuti isusuwo tikurewo tichirarama upenyu hwatakatarwa namwari kunzi tofanira kurarama vakuru vanoti chiri mumusakasaka chinozvinzwira mhuri yezimbabwe chirongwa chasvika kwamvura yacheka makumbo ndozvatanga takakubatirai muchirongwa dare revarimi sondo rinotevera tinenge tichienderera mberi takakubatirai zvakare zvimwe zvingaita kuti tinge tiine goho rinogutsa nyika yedu rakakwanira nyika yedu tibatsirane senyika pamwe chete neutungamiri kuti tinge tiine chekudya chakakwanira nyika ndakamirira Ivan Craig murimisi wedu
mudumeni wekwacharewa zita rangu ndi Richmond Siyaburima muwe nekuteerera kwakanaka chisarai.